ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha, ipo pasisore gondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masika chakanaka vakarachera semjanso. Yes no nhau chitora na Skimbo pasare gondo TV. Nhasi nhau chedu chekupai nhau dzakaitika kare kare kuna mama getu chakashazvarwa kucherera mangoma ndevange vanga vako pachisore gondo rakasatira vako. Mugore 2009 kwakaita vakomana vakanetsa vakaita mukurumbira vakidhisa Winky D iye enzi Gunshot akasvika pakuimba song yenzi hauna nduwe iye hero waWinky D ndichete munzwira mega hauna nduwe hauna nduwe apana mwatotaura nekamanejika kukafanda hauna nduwe unotuba yakeja unoteka sheshikwe yo hauna nduwe watirachirasta pakati mubasa hauna nduwe hauna nduwe unotuba yakeja Winky D wewe uri Zimbabwe wakatomondibira ndatangu chabhiva wakazobatwa nablativa vanogara kwedu natiko kwamtuva vari pamaoko Winky D ndokuchovha hauna kudzidza chikoro wairova. Tiri mugore 2009 Winky D ndopaaita madhisi naDaddy D, Sniper, King Labash naBadman. Apa ndo panova pakaorewa makeria evanhu vese ava naWinky D akazonobudisa song yanzi 11 yainzi Sniper makamubvunza anokuudza kuti ndakaipa uye anzi King Labash akazongosara ashama umambo. Winky D akadzwa kare kare saObama ndiwo makore echonga Obama United States of America nchita mupfuzinzwire ndakasvika ndobva ndavadana hakuna kana mwana ndakawana vakawanda dzichirova hanya ndakabva ndazvionera kuti vachiri vana ndakabva ndanyutura akakwira pasiteji Daddy D ndikamukutura nebhusi yechiuto ndaribhusura bvunza kana mama vedzingozi vanopupura akauya Sniper iyeyo kamubvunza anokubudza ndakaipa ndaipisa ngoma zvakaipa kutangana nabigimani enge atotaika ndakabva ndatimba manhamba echijama Badimani stage aingoitama Labash akazosara oshama rumambo ndagadzwa kare kare saObama vakada kundifutanira madinga kalonunganira. Kwapera madhisi aya naDaddy D akabva afa kutofa chaiko but tinongoti rest in peace Daddy D. Sniper kubva ipapo ndopakaorewa but haana kurewa fana zvaita Daddy D iye anga angorewa mangoma akazomuka muna 2012 ndopakaimba song yenzi asi mwari mhane munomutyei asi musoja ana AK ndichita muzinzwire mega asi mwari mhani munomutyei ati mnyengerera not pay asi kana zuyana AK venge vamujaidza kufunga anotyisa engajaira kahunu kekudyisa achiporonga poshaya nomisa amakisa vomutawachisa ngavati nyo izvezvi ndinomupisa chiri kumeso icho ndinomubvisa ndinombena nenhevele nyamuchisa ndidhaka boy basa kukanyanisa. Iyi episode takachimbokupai zvakaitika kumakore akapera apo 10 years back. Zvino chanapa chikupai throwback Thursday. Apa makomensi enyu motisira paziso regondo page kana paWhatsApp number kuti throwback mukudzida here uye musakanganwe kusubscribe pachannel yedu YouTube Sorego yedu like Facebook page Don't worry about me. Love is all about me. Love is when you give and you give. Don't worry about me. Love is not about me. Love is when you give and you give. Oh, sometimes you know nakani unditsamwira. Rudo rwandinokupa runotapira. Moyo wangu newako kaisanakirwa. Hakuna kana mumwe angatirambidza. Zviri moyo kando zviri mninga hapana ngakwanise kupisa zvakabaya chikatyokera ndiwe unoziva kazviri mumoyo man. Don't worry about me. Love is all about me. Love is when you give and you give. Don't worry about me. Love is not about me. Love is when you give and you give.
hana yangu yakarova. Ndakava nangoziva kuti ini ndinobuda. Kana zvizoplaya ini ndombomira. Ndokuti rudo rwaunondipaka runotyisa. Vose vangataure vangandiseke, asi ndazvipira kunoona vakotete. Ndokuti nako rwako kani aiwa ndiro zvese. Ini mudiwa ndinokudaka sezvauri. Rudo rune tariro, rudo rune shiviro, rudo rune tariro, rudo rune tagariro, rudo rune tariro, rudo rune tariro. Don't worry about me. Pasisore kondo, jipo pa icha kuti vanhu vese vaiche hasha. Ipo pasisore kondo.